zvinoita kuti vakadzi vakanaka vakadzi vane runako, vakadzi vane chimiro chakanaka vagare vari single kunyanya zvinhu zvinosvika kana 100. Ndichataura as many as I can. Ndinozaya nemusoro. Kazhinji vakadzi vakanaka vane chimiro chakanaka vanowanzowanikwa vari single. Even misha yavo vakaivaka inonzo vonyongoka. Kana kuti vanopedzisira vava mu abusive relationship. Sama points andataura yakatowandisa zvoti ndokwanisa kutaura 15 hours but ndongotaura minutes mashoma right. Ezvino zvinoitika pamunhu akanaka. Mukadzi akanaka kana ari below 30 anofila like ane time yakawanda zvekuti before marriage. Ava over 30 as well, up to the age of 36 vanorivara. Ndo point number 1. Vanorivadzwa nezvimiro zvavo neattention yavanenge vachiona every kwaenda, oh hello, every kwaenda, hi. Zvokuti vamwe pavanenge vachiti vachitora ma relationship serious anonda. Sometimes munhu akanaka ukamuda, mukadzi akanaka ukamuda ukamupa rudo rwakazara charo anotanga kutarisa kunze kuti hakuna here zviri nani pane zvizvi nekuda kwerunako rwake. Kazhinji vanhu vakanaka stereki vamwe vacho havagutsikani. Akaona even a handsome guy anofunga kuti I can do better. The more you praise munhu akanaka, the more achiita complacent, the more achifunga kuti saka ndakapenga. Dzimwe nguva so achibva kumba kwaari kudiwa anogona kusangana nomumwe munhu anomupa false love because murume wese akaona munhu akanaka anoda kungomunzwa. Kazhinji varume kashoma kuti vade munhu wakanaka kuroora. No, vanoda munhu wakanaka kumunzwa. Atutaura body kunyanya. So murume anoti chakapenga ichi toda mboshinzwa. But avawi vachikupfimba senge varoda kukunzwa. Vanoya vachikupfimba senge varoda kukuroora. That's the difference. And ndo problem muru yatinayo yekuti mukupimbiwa iko vanhu vazhinji munofunga kuti mapenga zvekuti muri main actor but vamwe varume vari kupimba senge varoda kurooreka. Hazvimo mumind mavo. Varume vashoma vane confidence yekuroora munhu akanaka. Chizvisai vanhu vakanaka. Imi vanhu vane chimiro chakanaka. Vanhu vane body dzakanaka imi. Munopimbiwa stereki kudarika vamwe vanhu vese. But in general, varume vashoma vane confidence iri high enough kuti vakuroorei. Point number 2. Zvimwe zvinoitika ndezvokuti kana uri vakadzi vakanaka vamwe vacho vanotyiwa nevarume. Vanosvika pakuzonaka zvazvo kuti vanotyiwa nevarume. Zvokuti murume akangokuona musiyana nemukadzi aya nemanakiro akaita asi single. And vanotanga kujambiwa. Vanenge kuma 30s vo. Vanotanga kujambiwa nevarume mapotential. Vanenge vapfimba ndivasiri mapotential. So point number 3. Vanopimbiwa nevanhu vasiri vecaliber yavo according to them and according to the system chacha. Kuti mwangu vanoona kuti munhu akanaka. Vanhu vanomuendera kuinbox kwake haisi caliber. Vanopimbiwa nemunhu anodozviziva kuti handisi class yacho. So therefore vanowastirwa time achingopimbiwa nevanhu vasiri veclass yavo. Time ichingoenda. Point number 4. Vanhu vakanaka vazhinji vacho vane rafu. Saka vakapinda mu relationship naturally vanongori ne rafu. Nekukakamwe kakusangonzwisisa kavanako so. The moment yavanongoti unomuda vanongofunga kuti saka unoda ndirara nini zvandambotaura pakutanga. Munhu akanaka kango ukati unomuda even uri genuine very suspicious. Anenge anongoda magaro angu. Wesi still katozomupreza you've got a nice body. And unfortunately variko varume vanokuti you've got a nice body vasina pfungwa dzokukutambisa. Musaita generalization yokuti funga munhu anenge akuti you've got a nice body anoda kutambisa. Kune vamwe vanoti you've got a nice body vachitorevesa ende vachitoida body yakukuroora. So zvinozoita vanhu vakanaka manje nokuti vambo abuse vambouzwa kuvauza vanhu vakauzwa kubva ku age of 20 to 33 uko vachingouzwa havachatrust. Ukadouya anoda kuramba munhu ane good structure murumbidze structure. My way vanhu vakavarumbidza. Listen guys, ukaona munhu ane magaro akanaka usambofa kamuti ende unechika ndizvo zvaunongoda pambiri pangu.
hauna here zvimwe zvaunondirumbidza. Honestly, mark my words, uchazondiudza kuti Leon notaura. Ukarumbidza munhu ane beautiful structure uchimuti you've got nice body. Uchingoti achakuda ari kuma-30s anotofunga kuti zvatanga futi uda kungondishandisa. That's unfortunate. Zvinoita kuti vagare vari single izvozvo because varume vazhinji tinorumbidza tichiuya tinokurumbidzai maringe nezvatinenge tichiona rather than zvatinonzwa. So zvinoita kuti vagare vari single izvozvo. Chimwe chacho ndechokuti beauty can take you into marriage easily, but it can't keep you there. Vazhinji vacho vanozoita single because vanopinda marriage nebeauty, but beauty haisiyo inokuchengeta marriage. So dzimwe dzenguva unopinda nebeauty yako mukadzi akanaka, iyarora mukadzi akanaka mukadzi, but panoda character to remain in marriage. That's what you vazhinji vacho havaconcentrate kare vanoconcentrate kuma-looks vachizvipoda-poda chizigadzira looking good, but kucharacter vokanganwa kuisa effort. So unogona kuona kuti mukadzi iye akanaka kudero ane rough ende ndotaipidza kuti iwe ndosora ndaenda ini. Varume manje havafariri kunzwa kuda kuenda kwako. Varume vanoda security. Even though iwe wachiita senge vasingadize, vanoda security. So ukaramba uchiudza murume kuti ndoenda inini ndinodiwa kunze uko uri married, marriage yo hailaste. And haite future haade kuita future nomunhu anoziva kuti anytime can leave. Zvangofanira nepabasa penyu haupromotewi ukagara uchiti rumbotsvaka basa rokuapply, rumbotsvaka basa rokuapply, I'm applying for this job, I'm applying for this job, I'm applying for this job. Uri pabasa pako havakupromote. Ndozvo zvinongoreva. So murume anogara achiudzwa kuti haineni ukandiitira zvemanyara ndodzokera kumba kwedu, I'm still good looking, ndakanaka ndoenda. Havazororwi. Point number 6, 5 or 6 andichazivi. Point number 6. Vakadzi vakanaka ivava. Dzimwe nguva vanokanganwa kuti it's a season. Kunaka season. Zvekuti vanosara vane pfungwa dzokuti vachakaita zvanga vakaita. Wangambozwa kuti dzimwe nguva kana wanga wakanaka usitare kuri pa 22. Unotanga uchinzi nice body. Unotanga uchinzi nice bum. Ukaona kunzi nice bum wada wapedera kufutisa. Ukaona kunzi nice bum wada size 14 to 16. And between size 14 to 16 unowedzera 40. Before you find out manje wakumanya kugym manje. And vanowanzodaita gym too late. Vafanira munhu arikuda kusevha upfu hwakupera. Vanhu vazhinji vanodya upfu mumba vachidya upfu mumba vachidya upfu mumba vozoda kusevha hwakupera. Ndopanozoona munhu akanaka achiita chipatapata kumanya kunojoina gym ane 39 years. Oda kujoina gym, oda kuita zvese nekuita madiet nekudidididi zvese nekuita mwana ipapo. So vamwe vacho vanobva vaita mastandards ari very high, vanoita zvoita high zvazvokuti havachapfimbike. Varume chaivo vekalibre ava havachawanikwe. Handiti maona. So ndozvimwe zvinozoita zvoti vanopedzisira vasisiri nyengeable. Kureva kuti havachapfimbike, class yavo chaicho haichawanikwe. Varume futi variko, varume vari handsome sometimes vanosvika pastage yekuti pavanozoda kutsvaka mukadzi ari serious mukadzi wese anoti nemanakiro akaita aiwa anenge anovhura nemanakiro akaita I think ane vasikana akawanda. So you find with handsome guys sometimes idzodzo nema beautiful vanoda kuzongogara vari single. Tona kungogara vari single zvichikonzerwa neizvozvo. Chii chimwe chandingataura futi zvakawanda. So kana uri mukadzi akanaka, chii chaungaite? Kana uri mukadzi akanaka, the best way to build your character, work on your character kunyanya. Shanda pa character yako kunyanya. Unogara marriage mako zvakanaka nakafana. Simbirira ku character. Nekuti character ndio inogarisa marriage. Hapana chinhu chinogozha sokuwana mukadzi ari humble akanaka. Mukadzi munhu angonaka udonetsa humbleness yake utonetsa. Hatisi kuti tolerate nonsense but hapana chinhu chinodadisa somunhu akanaka ane character. Imai vakanaka enda vangojairirwe. No azhinji vanhu vakanaka vano ndo vasina respect, ndo vari careless. Anouya nerunako rwavo vachida kujamba queue, anouya nerunako rwavo vachida kutengerwa. Pay me this.
Ndengero kani. Vakaenda kubawa vadi kutenga doro ravanotengerwa. Vanongoshedza vachinda pamatebho aya mahigh table. Ende vamwe vanhu vavanohang around. Vanovabvisa chimiro zvazvo kuti varume vanozototya. Zvanomboona sikana kanaka unonzi uyu andana nemaminista. Vanoti mimi andana nemaminista chadi. Kurambirwa izvo kudoti waidana nemaminista. Nokuda kwarunako rwako. Vanhu vakanaka vanopuwa malift nevamwe vanhu vese kashoma kuti munhu akanaka naiwe nemvura asvike kumba achingonayo nemvura. Munhu akanaka kuti vanomupa lift. Paunonodropa innocently, uchiwadropa pamba pavo innocently, maneighbor akavaona kuti mukadzi anohura uyu imwe futi mota yave yamusiya. Izvo kana dzimwe nguva vanhu vakanaka ivavo havatombohuri, vangodropiwawo nokuti maoffers anovawandira. Mofamba netsoke. Vakadzi vakanaka ivavo vakateedzera zvamunovaita musiti vanogara vakakwira mota dzakasiyana siyana. Zvaunogona kufunga kuti vari kurarwa vasingatomborarwi because maoffers haaperi. Neari pabhasikoro anoda kumukera ndokutakura ine bhasikoro ambe ndopa helmet iri mukwire pamutututa ambe ndofamba nemwe nevanofamba netsoka vada kuvaperekedza neanotengesa ice cream vada kuvapa extra ice cream. Chicken chadzo chadzinotengeswa vanopuwa mubhasera. Mango chadzo neanotengesa mamengo. So vanhu vakanaka sometimes vanoruinwa reputation yavo nefake stories. Vazhinji vanovati munhu akanaka anoroya. Kune tumabhilisi okufunga kuti munhu akanaka anoroya. Vanhu vachitozvibhilivha izvozvo kuti munhu akatsvuka anoroya. Hausatomboziona. So zvakawanda zvinokwanisa kuvadzerera shure vanhu vakanaka because munhu akanaka anogona kungofungirwa kuti haana kuzvibata. Not even kuchechi anongopuwa achigara anongoiswa kuhai anongoseberai kuno kwese anenge achingopuwa mahafa achingoitirwa mauyu. So you'll find kuti munhu akanaka ari kustereotype zvisiri izvo. Pakauya genuine guy anopiwa reference. Kashoma kana munhu akanaka chinzi akangodai nemukomana wani wakambodai najaha vakadai nadivi vakadai nadomi vakadai because vanomupimba vakawanda. Izvezvi kana une mukadzi akanaka aripo pane vari pawaiting list. Ukanzwa divorce raita unotsamba dzinomuvinga kana kuti andori nevamwe vari kudomupimba akadomumirira vamwe mafriends okubasa vanonyara kumuudza kuti vanomuda vanofamba naye ende kana vachifamba naye vanoda kufamba naye senge vanotodanana naye. Zvinovabvisira mamaksi. Vanhu vakanaka kazhinji vanoita mafriends echirume vaasingarari navo but mukufamba nemafriends vari kuzvidzivirira because dzimwe dzenguva inde ndichitoriwo single ndongowana ndatomudza ane mukomana ndogara ndichimona chienda kujimu nemukomana wake. Izvo mafriends chete. So vanhu vakawanda vakanaka vazhinji vachona vane mafriends echirume ende izvozvo zvinoita kuti dzimwe nguva apotential guy angopera simba ane mukomana ende vanenge vane varume very good vane stature varume vane zvinhu zvavo. So sometimes asi vane vakadzi vavo varume vane vakadzi vavo havafambi nevakadzi vavo vanofamba nevasikana vakanaka vasingadana navo for marks kana kuenda navo kuma meetings kuenda navo kuma swimming hande swimming nevasikana vakanaka vasingadanani navo. Therefore vanhu vachiona mukadzi akanaka musikana akanaka achifamba nemurume kuti vanenge vakatotorwa togara chimuona achifamba nemurume wake. Ende kana akatodero sometimes murume wacho anenge ari intimidating kana munhu ari murombo akadongona wabuda mumotikari yaginimbi muya achibuda mwana achibuda motikari yaginimbi pamwe mwana idori single pamwe mwana angasingatombodana naginimbi but the fact that anga akangobatana vanoti vandanana ndembinga kava ndive malambogini kava waziya irandanana ndive Rolls Royce vanoona zvakadobloka vanhu vakawandepo pepe zvoti kune vanhu vaidoda kurora muwana pamwe vaidofunga kuti Ginimba akadandana probably maybe not Ginimba angasingatombo yaingori friend ndimoona ende kashoma kuti munhu akanaka asanzi hure. Kune belief yavanhu kuti munhu akanaka anohura sanzi kahure kaka ukatarisa munhu anonzi kahure most of the time. Tarisa vese vinhu vakadzi vakaroorwa vakanaka vanonzi mahure vakashata ndo vanonzi vakazvibata pamacelebrity even mafelebi ekuzimbabwe handitauri nemazita ingotarisa vakadzi vamunoti vakanaka macelebrities acho neo vefacebook wotarisa character dzamunovalebhula nadzo